So when a man claimed to be better than God, it means that he's now above God, which is wrong, which is not the rightful term to be used. Avaziramba Prophet Madungwe akati akuna munhu anoti ndine zvipo. Nyaya yacho vanhu vakuti yange abva kupi, yakatanga sei, chii chakaitika? Rega tione Prophet Manova chiti I am, and apana anoda kuapika nekuti ndo vari kuziya ukama hwavo naMwari. Rega tivanzwa chiti I am. I'm more gifted than God. You know we want you to. Yes. And God knows that. I'm more gifted than him.